I want beanie big. Billy Boy, is it? Mushe. Jezebo. Ayo, Jezebo. Nanchi uvunza kuti ivona umudere. Aiwa kwete. Andude. Kusiyasika mude. Aiwa ivona pakanya mipindwana kawanda steri pakati. Saka tikenerani papo. Yeah? Ko saka wewe ndoda mbokubvunzawo. Yela. Mukadzi waunoda wewe anenge akaita sei? Mukadzi wandodo ndongo yaumwe anenge ari serious. Adokuwanikwa ndoimba yake. Hivi nyakwe kana akata mwana, kana akata vaviri, nyakwe kana akasaita mwana. But ari popular ndo munhu atino nigiriki nawo. But ifoni ndaumutora manje ndini manje. Bozi ifoni pano wakanditaura mune zvakawanda. Wakataurirwa ka? Wakatadzwa kutaurirwa. Wakanzichi. Mino kandimutarisi zera rake munhu anofanira kutoka na vana vaviri vatatu. Sei kwasiri kumbetoka na mwana 1 kungotragiza kuti akambetwa mwana. Chibozi ini ifoni ndakadoka na mukadzi ndodo mukadzi anonditira mwana. Aundidi kwete kungochengeta mukadzi anenge achigodya sadza chete. Wozototora imba pasina kana nigirikini. Papo ndipo patinopesana ipapo. Aiwa apa Mukomabheri asi point yake anayo zvaka. Aiwa hapo. Aiwa. Billy Boy, point yako yawataura ka iwewe wataura point chake. Asi inini ka? Inini ndatoita access inini kusitozvipira ndega kutoti ndakutomutora ini. Pane chakaipa here kana kuti kana any comment from you? Aiwa kana waito kuzvipira ndione zvekuti because womukadzi muziteso tivarume toda kugarowo panext nemadzimai because korone kuri kutonhora nekuziva magumbezi chemo munhu kuti ungamba chingorara wega uchingodidi zvino chitoda une mumwe pasaiti. Saka aiwa any happened is bo. Hauna kupindura mubvunzo wandabvunza. Ndati kana ndikamutora pane zvaunoshora here? Aiwa kana vamutora hapana chinotova tatotanga kumurespect. Kutoti watomutora takutorespecta zvese zvatikutaura zvichichi takutotangiro ipapo kutorespecta. Saka iwe unomukurudzira here kuti amutore? Aiwa kana azvipira ndozvikurudzira. Inini cheche ndaita hausi kupindura mubvunzo. Uri kuzvambarara pamusoro pemubvunzo. Pindura mubvunzo. Anzi unondikurudzira here kuti ndozvikurudzira. Hapana chakaipa. Hapana chakaipa. Asi kwauri wewe kuti mutore pane chakaipa. Pazini pane maparents futi vanomuziva munhu anobva achishanda paningirikini. Saka kuti uzoona anda kumuningirikira saka zvinhu zvinoshupa because imba isi yangu. Ayo saka kwauri wewe unobva kaunorodya nemukadzi wako. Hapana munhu anombogara nemukadzi wake pamba pevabereki. Unogona kubva wondorodya nemukadzi wako kusaiti. Andede. Ye? Tikutaurawo imwewo factiwo. Imwewo factiwo zvakadidi but unusual nezvandakakanzwa. Wakanzwa ka. Ko iwewe wadi kuti uzondozviona wega. Handi munoenda mese. Aiwa iye hasiri wandichada manje because zvakatopfuura. Okay. Ndozo anotaura kuti achamuda. But iye anokuda. Aiwa hasati andikudza izvozvo. Iye ndiye anofanira kuudza here kana kuti unofanira kumuudza? Ini hazichatoita kuti ndimudzi. Nguva yacho yakatopfuura kudaro. Nguva yacho yakatopfuura ya. Pataida kuti zviite. Wait kwakakudza unoita sei? Aiwa akandiudza kuti ndigare naye nikisi. Yeah? Uye zvakatovharana ipapa. Ndikatodowa vanhu kana hama yake kana kuti ko iye? Iye nikisi. Watorambisisa? Aiwa wakataura ukarambwa waora moyo nazvo. Aiwa wakatoona kuti dziri hapana kako. Saka Mukomabheri plus aita anokwanisa kuchengetera masini kakuda. Wainokwanisa kuchengeta grocery rakuda. Ndochengeta kuti rawi chete. Ndochengeta vamwe vese vakatoningirikina. Maningirikini kana akada kuti zvimwe zvinhu zvisinga. Oye wakuda zvite tinochengeta.
hazvirevi toti izvi ndizvandinodi izvi ndizvadai chinhu chisingori changu chete handidyi even agona ndichenge 2 months anongoona zvakangodaro zvichingomira iye ndakuya ma bo ko zvakazobiwa manje unazvo mangu azvibiwa aya tingotauro ndotenga ukunzwe itori bocha izvo ndomutengera aiwa Billy plus Billy Boy anogara ane bhanduro ka azondogara ataura wega zvemufiriji pepo unongoona zvakati mutakuona utadze nekwekuchitora zvinhu zvako zvese everything zvakanamira zvisiro zvemunhikirikini ndo zvandoita because ndine matrank angu andoisaisa zvimwe zvinhu plus kana mari unayo iwe uchida kupa munhu mari handiti unotanga watarisa kuti mune munhu here muno eka mazamutogare futi munhu because panogara magrosari nemari pakasiyana mari inogara kwayega magrosari anenge ari mutrank komari mari inogara kwayega mari kunogara mari kunosvika munhu aiwa kusvikwe kana kuti pane anombobhaziwa aiwa nezuro waitaura zvekuti iwe unogara nerweko mumba mako ka unogara nerweko mubedroom seiwe inenge itori propa yane ndakatotenga ndatonikirira ndatoona kuti vakomana havasikuita sei havasikuitawo zvine musoro plus miti yacho atiri kudya tiringotenga nyama hazvisi kunyasobudo supu yakakorera supu imwe yakakuti imwe inoratidza kutotochi zvinhu zvinofana kuanaunsa kunikirikini so wakatenga futi domasi rinogara mbedroom ako kwete madomasi ndinaa kuti bhozi marweko yanenge atori chidhe manhikirikini ine toiti chiko carton chicken nebeef pasaidi ndonhikirikina saka ndikangotoone zviro kumba kwangu kune chicken saka ndaingotoona ndikatandarisa ndikachengeta futi zvinhu zvacho zvechicken mukati ndongoona chicken yacho yakadai saka ndakangoti ndimhanye kunopo favorite yechicken zvinopinda muchicken saka kana iwe usipo padhena patobikwe kubika vanobika zvavo but vanobika zvimwe zvinhu zvezvokuti unongonzwa kuye yevanhu vasina nhikirikini ye konto yekumusha konto muye vanongonhikirikina usika tenchikuda kukandwa maresipi saka iyo ndionogara neuyu netukuma resipi mubedroom resipi wondogara unatobhozi ndondinofarira kuti mese mandiri kufamba ndikuona vanhu vakangokanda-kandawo ututu tunhu twakadai saka ndakazomakawo ndikazoti akakakati ndivo ndangopfekerawo futi mangu ngotowopepa pateta kubikwa zvinhu zvedu zvakanaka nendichingobvisa ndichiisawo ndichingobvisa ndichiisawo saka unodi kuzisa mukicheni ka because kana kayada kutonopera kayada kudiwa nenge wakutogara nako ndoanzogara natwo tichirumbori manhikirikiri paipa ndotonoti yada kupera saka munongoiseko kune sauti nezvimwe kupota muchitorera ikoko ndokandozonoti zvapera saka kana kareko kachiri kakazara kanofanira kugara mubedroom ako aiwa kanombogarawo kana 2 days 3 days chete ndokabvisa kana kakunopera nechiona kuti vari kubikawo resipi nenyama here kontinei ndo yakanoburikira kungoti mwene miriwo nezvimwe zvinhu achingopedza rwego yangu nezvisina nhikirikini ande ndichingoramba achiwa tisowo tunyama tumazai tuchichi nezvimwe zvakadaro tufishi zvimwe zvakadaro rwego inogara ndotobudisa imwe toti imwe so wakakudza kuti rwego inonakisa zvinhu ndiani takatozvinhikirikinawo handizvinhu zvandindakatoona manhikirikini wa vatobika bhozi wamuwana towanzogara nevarume vanongobika zvinhu zvezviri fasta zvimwe zvinhu zvezvi tasiyana bhozi hakuna mukadzi pamuda kune mukadzi wobheta taitombotochi tozongoita kuti chikandawo saka chii chimwe chao chaunogara nacho futi kunze kwerwego ndogarawo kana nemazowe ndogarawo kana nezvimabhodhoro zvezvima2 liters zvana merinda but chisiri chimeri zvinotongoti ana merinda chinoenda pasi pembedha zvine zviri mutrank vanochitaurira mukomana kuti zvinhu zvakundoita se zvinhu zvisingaore zvinoita se kana ukazvivharira mutrank nditoona zvimatrank zvimwe zvakangodai zvane chingokandawo imomo zvetsikana ana Royco zviri kune rimwe side zvimadrink zvine zviri kune rimwe side zvingodaro mabhisiketi aore kana zvimukaka zvezvivazana maheuzi ndogona kugara nazvo tui kana zvakawanda zviore pepa wanongo wakungochidira ngonhongochikanda mufiriji pepe ndopo wanongozoti 1 down ukachikanda mufiriji 1 down odaro
aiwa inenge iri bho futi taori amabhedhiyo kana ndichada ukondokautoti uyu ndowandinoda uyu ndowandinobuditsira veye vane chingoona kuti tawanikana nhikirikinzi veye vandisinganhikirikini ndotozisarudza mumwe musi kuti anditodya kana nemahewa angu ane ndakachengeta imunhu but iwe unongochitira unoziva kuti yauneti haisi bhoyo because iwe kana usipo iwe vanotadza saroi kweri aiwa zvinenge zvisina kunhikirikira because kana ndisipo havatadzi kana ndatoona kutotochi yapera iye ndikaisa ndogona kubuditsa because nesiro wakazingwa kumhanya uchida unowa paroi patandakagara pamba yanga iri yechikeni ndisikati kuti atore nhikirikini beef achisanganisa muchikeni sendichingona kuti chikeni endese because rege chikeni acho nendinayo dzechikeni dzega nedzebeef dzega plus ndiremenyanya futi nezona namaigifika vairamba kuti vainyaya newe kuda kaya vaizviramba nezuro saka unoti chiinazvo aiwa paipewo zvinhu zvandandikangokanganisawo ngotiwo chichi munhu wanhu ari munhu webasa saka ndaingofunga pa munhu andoita sei anenge ari kubasa ngoti ukamutaura munhu ari kubasa hapana chaanoziva chichi saka zvinhu zvandakangorasira kutoshamiswa mazuva ano hachatoendi kubasa kwacho saka ndakazobatwa saka next time haurasirire kwavari next time handitonhikirikini because kana wakatotaura zvakatotaurawo ndototsvago kwekuinhikirikini unotsvago mumasipo muasipo but wakabatwa kuti wakavataura ka aiwa ndakabatwawo because haminiwo vana courage nevamwe vanenge vachinofidhawo nyaya dzedu dzati ndichitoma dzemanhikirikini mukati umu saka courage nana nemumwe musikana wacho anzi ariko ana Tyre like amino vanenge vachingoenda mumachubhi imomo vachinonhikirikina vava kunoti nhikirikina imo sikapo vakangonzwa zita bva vati tamubatira ipape saka mamusinganyei namaigivi aiwa kunyaya zvedu ndatisinganyei so wanyebera kuti wainyaya nawo ndaingoti ndioka munhu ari kubabho ndaimbooneka ari munhu aisimbondichengetesa zvimwe zvinhu zvaaika chitichi anenge achienda kubasa saka manje mazuva ano ndotoona 3 weeks dzatokwana hasi kuenda kubasa saka ndizva nditoshaya kutoti pachine basa ipapo saka ndopanda kutooneka kuti even wakana zvezvekunyaya nezvekudidi zvezvi takutotsvagawo dzimwe nzira unonga kutotsvaga mumwe munhu wekutaura kana mumwe munhu wekure nhikirikini kana zvekubhora tosangana topanana mazita ekubhora vatiri Billy Boy chitakura komarara aiwa manhikirikini ndoita iripo aiwa akazondipa ani akazondipa ati aripo